Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakare pano pachivhitivhiti chenyu zimejepo patinopa nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino pano nyaya nayo nyaya iri kupisa social media iri kutaurwa muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana zvenyika yeZimbabwe. Right, pana pari kunzi the search for a successor to President Emmerson Mnangagwa has already begun. With prominent veteran Comrade Madyira highlighting the critical importance of selecting a leader who can meet the country's needs. Right. Ndiani watinga select? Ndiani ungaselectwa neZANU-PF? Anganzi uyu munhu kwaye. Anganzi ndiye successor waEmmerson Mnangagwa. Right. Iye Emmerson Mnangagwa itaura kuti Chiwenga akodzere kunge achi meta mastandards ekuti ange ari mutungamiriri wenyika yeZimbabwe. Inyaya inonetsa iyoyo. Right, papanzi ezi Mnangagwa term is set to end in 2028. There is increasing debate about who will take over the reins. While some veterans believe Mnangagwa's leadership quality warrant another term, others argue that his age 82 years old and the constitutional limit of 2 terms should prevent him from seeking re-election. Right, ndifunga mese mangoyi kwa nyaya hiyo. Imi munofunga chii panyaya ndataura iyi? Panyaya iri kutaurwa mastreets akasiyana-siyana munofunga chii muri Zimbabwe? Tinokuti ndai nikuona kwamunoita pano tavakuenda ku liberation struggle. Manheru ana weZimbabwe, manheru pano pastation pedu petiri kugadzira zvekubika nyika yedu. Musabatikane nekuzwa munhu achitaura kuti zvamuri kuita zvendezve, iwo ingoisa message wosiya. Ndozviziva munhu ini kana pendatotangozwawo message ina chairman, my first reaction was to get angry. Saka pendazongana achinditaura kuti shamwa ngatirwirei nyika izvo zvakamira so. Ndofunga ndapedza 1 month ndakabatikana ndichizoti murume uchataura ichokwadi. But nekuti iwo unenge uchitoti achamisa kuseri, ndo pendakatanga kuchienda kotanga kuti murume uyu akamira sei, chii chaari kupurana, zvii izvozvo. Ngaro hasha dzangu dzese dzichiya chita kuti muchienda iZANU-PF. Tinombotarisa Zimbabwe yaifanoita free dai Suzan Tsvangirai asina kufa, taikwanisa kuita free. Tsvangirai akanga nongazi wake akanga inofunga kuda kusunungura vanhu, but pakangofa Suzan, ZANU-PF yakabva yaona mukana wekuti zviro zvifambe ngemazvo, because accident iyaya inogona kunge iri stage. Hatizivi kuti Suzan wakafa ngei, hapana chitsotsi ipapo kwendazwa Tsvangirai kuti azi main actor afe. Accident muZimbabwe dzinongostage, munhu anongopiwa bhegi kauti siya mukadzi uyu, kungofungawo kwangu. But after that anozomboona Tsvangirai futi, because Macheka mukadzi wakazorwa neTsvangirai was too close kuna Chamisa. And takaona Tsvangirai tichisiriswa chimona ari paTV apera, takaona achibudapo ndiMacheka naChamisa. Chamisa haana kupuwa umambo hune maopposition, haana kana kumboenda kovhotiwa kana kuti akapiwa neZANU-PF. Musi waenda Chiwenga naMnangagwa kuenda kuona Tsvangirai akamupromisa kumuchengeta, anga atova kutova separate kuti aonekwa wamonita wese. Chamisa anga akatobvuma kare. Pazva Chamisa ndo close yana Macheka iyo. Saka project yaMacheka yakabva nekubulawa, yakabva nekuMidlands kuGweru. Macheka ndiye anga ambori governor wekuGweru, ndiye akuru wekuGweru nana Mnangagwa kare Midlands. Program yese yakarongwa yese kuti zvichafamba so. Unoona mumwe munhu achitofunga kuti Chamisa iZANU-PF project iri pachena. Haufaniri kana kumbodzidziswa kana kuti inini ndiri kutokutaurira ndiri kutoita panapo kutaura kuti Chamisa iproject yeZANU-PF. Arisadzokera ndangariro dzako, usaita mafeelings, risa mafeeling. Kazhinji maZimbabwenzi akarongerwa dhiri neZANU-PF rakasimba. Dhiri rinobatanidza pakugadzira fake opposition. Taane fake pastors nemafake prophets akazara kusina kana Nigeria yapasi.
ZANU-PF iri kurikuruta mafake prophets ichatuma kodzidzisa kuti dai ZANU-PF atonganiswa naMwari. Mabwida anoiswa naMwari upika ndisatani wakaisa. Ndo next ripo musataura kuti chikristu, asi chikristu tati chiprofita nechibwidi. Mabhabhu achisina chawo achisiri chaMwari ngezvezvigure izvo. Anhu ari kuenda koromba kuna ana Malawi, Ghana uko kuita chiprofita. Uyo utanga munhu asina kana certificate ZANU-PF maona. Isusu tikaita take over hakuna munhu anoita chechi asina kuenda kuchikoro kudzidzira upasta kana kuita zvechinamata. Hakuna munhu akambotumwa, ese ari kuti takatumwa yari kunyeperai. Jesu paakauya panyaya yekutumwa panena kuzomboitika, hakuna kuzomboya futi umwe mutumwa. Jesu akauya akadzidzisa anhu akati kuti muprofita wekupedzisira akatumwa ndiJohn the Baptist. Amwe ese muri kuteera muchiti atumwa matsotsi, ing'anga nemasvikiro. Mungati kuIsraeri kubva pafa Jesu hapana kuzomboya muprofiti, kozi kuZimbabwe kwauya muprofiti. Hazvitombokushamisawo izvozvo kuziva kuti enda kuchechi yakanhu akaungana toda kunamata Mwari, chinamato chaMwari ipfungwa dzako nemwoyo wako, kwete kuti unoda muprofita anokudzidzisa kuti unamata. Muri kuzara mudzin'anga muchiswera n'anga, hakusisina, hakuchabarwi n'anga. Munhu angoti akangoita svikiro remumba kwavo topfeka gemenzi jena kana dzvuku kana black, yaton'anga yakutoprofita kana kutotanga manodzi maPentecostal. Tazara ndiwo, ndo mapafira nyika yedu. Anhu akareba ZANU-PF ikashandisa masoja ikaapedza, masoja edu haachaerengwi, ikashandisa mapurisa ikapedza, haachaerengwi. Izvi anhu yakashandisa izvi opposition machechi ndo iri kushandisa opposition kubva pangobatwa Chamisa ari kutorikruta amweni kuti shamwari tanga pati yako shamwari, unotobva ZANU-PF inouya ichikona. Ende anhu ari kutodzitanga ZANU-PF ikaona waita anhu kana 1000 yotoya yokona yokubhadhara, haichasumuki futi. Vakutorwa zvekuitwa nemasiya iwone ZANU-PF. So isusu ngatirwire nyika yedu, musati kana muchikusha shoko remubatika. Jesu paakaparidza hasaingana basa nemareaction anhu. Anhu anozorealize, anhu anozoona andikambozoti ana eshiri haavhuriki maziso zuva rimwe, anovhurika mazuva akasiyana. Ndozvangofanana anhu. Ende amwe anhu anonyeponga asina kuteerera. Ikusvotwa, kurwadziwa kuti saka information ndatangidzwa kuiziva naJohn akuuya kuzondidzidzisa, anonyeponga asina basa nayo. But rambai muchikusha, ukasongana naye futi woti wazodizve dhamba Chamisa itsvine. Chamisa une mwe chipo chekunyepa, wakaita zvekudzidziswa pa unyepa ndiri pastor, ndo mafake pastor. Mazuva ano muZimbabwe ukangozwa politician akuzviti pastor, unenge malevel eZANU-PF, unenge ane 2 anoending dzeZANU-PF dzekuti fake politician nefake prophet nefake pastor wese. Tinawo obho mapasta akauya naPastor Mawari, Pastor PPZ, Pastor Chamisa. Fake! Hazvinotanga nhasi, zvakatanga Ndabaningi story, Abel Muzorewa, Kenani Banana. ZANU-PF mamumbo wakagara vachine project yekuziva kuti anhu kangwati mwe God didn't uchaita sei, anototya. Ati toenda kumapostori uko kwazara mafake ega ega. Mukangoza munhu ani ndatumwa, unotumwa ndiani? Mwari haachatumi maprofita. Maprofita akapera pana John the Baptist. Jesu achiuya akadzidzisa anhu zviro zvese pachena, ndiye kaMwari wacho, ndiye mwanakomana waMwari unoziya zvese. Hauchada kutuma anhu. Paaituma anhu wanga asati auya, iye paakauya wakapedza akadzidzisa zvese. Mumwe wako ndo unojajwa, kwete kuti ndaenda kuchechi yapastor nhingi kana prophet nhingi, hazvina nedhiri. Mwoyo wako kuti wakamira sei. So ngatirwire nyika iyi zvine simba. Ngatisabatikana nezviro zvingori zvidiki diki zvinenge zvaitika. Tovhura pfungwa dzedu zvakaita dzipi, toona petiri kutadzira, toona petiri kubatira, tochigadzirisa zvinhu zvese. Nyika icharwirwa, imi anhu ese ari ava, hakuna chanewo yakuroda ineiyi. Anhu ese ari kuenda, amwe anhu ari kuona anonge achionera ari necheseri, musatya. Vanhu vatori kushandisa channel, they are over 50,000 now. So musatya. Vanhu vamwe vari kumameseji aya kwaari kuenda kwakawanda. Pakatanga paine munhu 1 kusvika nhasi taapo.
meseji iri kuenda, usarwa nehana. Tine simple message yetofanira kudzidzisa vanhu. Meseji ndeyekuti mabwe nemamumbwa ngaende kunyika kwawo. Ndo meseji hatiri kutongwa nemubumbwa, tiri kutongwa nemunyasa. Patopedza zvimwe zvese zviri dhipi tongotaura kune kwakuexpanda, toti expand. Asi meseji ingoripo inofanira kuzadza nyika yese. Kana uchidzidzisa munhu unoti hawi pfungwa dzake dziri low, unofanira kumudzidzisa meseji yakanaka kuti Mnangagwa mubumbwa, Chamisa mubumbwa, opposition yedu neruling party, kuparliament kwese mabumbwa, judiciary mabumbwa, makuru epolisi nearmy mabumbwa, vakuru vemahospital ndosa kuti kurambwa mabumbwa, makanzuru ese mabumbwa, ndo ari kuputsa dzimba dzevanhu. Ngatizive kuti tidzidzise vanhu a simple message yekuti hatinokunda, pana panombohwina nayo. Mnangagwa akaita mistake paakati the voice of people is the voice of God, ndo paakarasikira ipapo, because haana kumbobvira akambokudza Mwari kuti akabva aprofita chiprofiti chaipa. Izwi redu izvozvo ndo rine simba, akatokudzai kare. Imi ndiri munoona muchidawo kuti tiri angana anhu aMwari kuti kana akangotaura kuti ngaaende unofanira kutoti aende, ndo zvichatoitika. Zvapera izvozvo. Ngatirwise murume, ngatirwe nesimba, ngatinamatire nyika yedu, ngatishandire nyika yedu nenhaka yedu. Ndatenda.